nezvakaita Inoki mubate ruoko rwangu nditaurirane nemi kana nzira yoshayikwa ndibvumei ndifambe nemi handingambofambi ndega dutu riri kuvhuvhuta mirauya kateiwa vavengiwa nondiedza ese aya matambudzo tenzibvumai ndifambe nemi kuti mandipa zororo zvepasi zvinowana ndozofamba nekushinga ndotakura muchinjiko ndakara ndione Zioni tenzibvumai ndifambe nemi kuti mandipa zororo zvepasi zvinowana ndozofamba nekushinga ndotakura muchinjiko ndakara ndione Zioni tenzibvumai ndifambe nemi. Sangano ndinokukwazisai nezita tenzi Jesu. Regai nitore mukana uno kukoka hama neshamwari dziri pakati pedu vasiri kunzwa zvakanaka kuti tose timire nemakumbo edu kana tiripo. Kune vamwe zvekare vanogona kunge vane hama neshamwari dziri kudzimba dzisiri kunzwa zvekare zvakanaka. Tinokukokayo pamunamato mumwe chete iwoyo kuti tive nemoyo unosundwa kuti timire on behalf of our friends and relatives tichivaisa pamberi pechigaro chaMwari nemunyengetero. Nyika yatakurarama hama wadiwa ndeyekuti dai ndanga ndangobvunza ndisina kunongedzera kana mumwe nemumwe ndangoti vakadiko varwere taisashamisika mumwe nemumwe achingoti vava nani, mumwe nemumwe aitopindura mubvunzo upi iwoyo, nekuti urwere hwavamo mukati medzimba dzedu. Pose patiri kurarama huri kutiteera huchitsvaga upenyu hwedu. Patiri kurarama tichifema mweya wehurwere, asi tinoda kuti tiende pamberi paJehovha tinamate, tizvisume mumaoko aMwari. Ndiye akasika munhu, ndiye anoziva zvekare kugadzirisa munhu. Ngatipinde munguva yekunamata. Baba wedu muri kumusoro kudenga, the creator of humankind, the redeemer of humankind, the healer of humankind, tinouya pamberi pechigaro cheushe. Tarirai sangano renyu rauya mukati mezuva ranhasi. Mukati mevhiki panga pane hondo zhinji, zvizhinji zvanga zviri kutsvaka upenyu hwavo, asi vauya mukati metemberi yenyu Jehovha kutsvaga kuponeswa zvese nekuporeswa. Pakati pedu pane vamira netsoka dzavo, vasiri kunzwa zvakanaka mukati menyama dzavo. Imi ndimi Mwari, chiremba wedu mukuru wekudenga. You are the help of Gilead. You are our greatest physician. Ndinounza sanganiro riri mukati mechanza chenyu cheruoko rwenyu. Mwari mubate neruoko rwenyu rusina tsvina. Murape mhuri yenyu Jehovha mukati mezuva ranhasi. Kune vamwewo zvekare vamira
vanzwa hanya dzekumirira hama dzavo dzisiri pano, vamwe vari panhoo, vamwe vari kufamba asi nyama inodzimbikana. Jehovha, inzwaiwo kuchema kwedu. Tinokutendai nekuti ndimi makavimbisa mukati, kana vanhu vangu vanodanwa nezita rangu. Mwari, tauya tichizvinindipisa, tauya tichitsvaka kupindira kwenyu mukati memasituations edu. Chinzwaiwo kuchema kwedu, mutirapewo nekusingaperi. Tine tariro yekuti matikundisa, muchatisvitsa mumazvambara, matichadya muti weupenyu, tisazorwarizve, tizova neupenyu nekusingaperi. Muzita raBaba nereMwanakomana nereMweya Mutsvene toda mati nekutenda. Amen. Happy Sabbath Church. Tinotenda Mwari ne Sabata ranhasi tichitenda chipo cheupenyu. Tatenderwa tichiri vapenyu kusongana tiri pahurukuro dzedenga. It's also a pleasure to be invited by church membership. And I have accepted. Nasi zuva rana Baba, Exodus chapter 20, verse 5. Nasi izuva rana Baba, vana Baba, Mwari ndiye wakava komishina kuita vaprista vemhuri dzavanobva. Kana tikaverenga mabhaibheri edu, kuna Genesis chapter 4. Kuna Genesis chapter 4 inobuditsa zvakasimba uprista hwaBaba. Genesis chapter 4 tinoona Cain achiuya nezvipiriso zvisina kugamuchirwa. Tinoona Abel achiuya nezvipiriso zvakagamuchirwa. Tinoona Cain achiuraya Abel. But Genesis chapter 4 haisi nyaya ya Cain na Abel. Haisi nyaya ya Cain na Abel. Moses ndiye akanyora Genesis, ndiye akanyora Exodus, ndiye akanyora kusvika na Deuteronomy chapter 33. Achinyora Genesis chapter 4, taona kuti chitema chapinda, taona kuti Adamu atadza. Adamu tabva tichimutaura kwese uku. Moses anonyora zvakadzama asi zvakachenjera pamusoro paAdamu. Saka Genesis chapter 4 kana tichiverenga, message yacho haizi mucontent, iri mu style of writing. Saka mu style of writing pana Genesis chapter 4 inonzi emphasis by omission. Emphasis by omission. Moses ari kuda kubvunza kuti where was Adam when the altar was being defiled? Akasirwa basa realtar iyi ndi Adam. Vakomana vauya vazosvika pakuurayana nenyaya yepaaltar, but the priest is absent. But kuti zvisarambe zvichida kunge Adamu anotadza stereki, Moses anonyora emphasis by omission kuti ngatinyorei zvakaitika kuti vanoverenga vagobvunza kuti baba vacho vakanga varipi when this was happening. Tikamira pano pachechi titoda kutenda vana mai. Vana mai dhoka vakaisa mari yavo pamwe chete yekuvaka, vakakwanisa kutenga mawindow frame 4. Toda kutenda mayouth akaunza 320. Saka noti kudi toti amen. Ripoti yedu haizi yedhokas. Ripoti yedu haizi yeyouth. Emphasis by omission. Ripoti ndeyekuti pana varume. Asi sevanhu vechechi hatitenderwi kutuka vamwe vanhu. Saka tinotaura zvinoita kuti munhu wese nyange akadhakwa abvunze kuti zviri kutaurwa neripoti handisi kuhwisisa. Kuti yataura vana mai, yataura vakomana nevasikana, pakanzi amen. Saka kureva kuti iyi chechi haitenderi here vanhu vechirume. Asi hatipinduri mubvunzo wacho, because hatidi kunesana naBaba. Tinosiya usina mhinduro kuti urambe uripo kusvika vana baba vasumuka. Exodus chapter 20 verse 5. Chapter 20 verse 5. Usafugamira izvozvo kana kuzvishumira, nokuti ini Jehovha Mwari wako ndiri Mwari une godo. Ndinorova vana nokuda kwezvivi zvamadzibaba avo kusvikira kurudzi rwechitatu norwechina rwavanondivenga. Ndoda last part yapedzisira kuverengwa. Hanzi ini ndiri Mwari ane chinyi? Ane godo. Ane godo. But pagodo rangu
kana ndaakuranga ndinorova vana vasina kutadza nekuda kwezvakaitwa namadzibaba avo. Ene kana ndorova handigumi naivava, ndosvika kurudzi rwechitatu nerwechina rwevanondimukira. Endai pana Genesis chapter 9 kubva pavhesi ya 22. Genesis chapter 9 pavhesi ya 22. Zvino Hami, baba vaKanani, wakavona kusasimira kwa baba vake. Mira ipapo. Munyori ari kutotiudza kuti hapana chisiri kuzikanwa in terms of identity. Muridzi wenyaya ndiHamu. Hamu ndiani? Ndiye abereka Kenani pavana vaNoa. Saka hapana mubvunzo kana tiri kuda kuenda pamatare edzimhosva, Hamu asvika here? Hamu aripo. Hamu ari kutaurwa nezvake ndeupi? Baba waKenani. Verenga. Akazivisa vakuru vake vaviri. Verse 23. Ipapo Shemu naJafeti vakatora nguo vakaisa pamapfudzi avo, vakaenda manhenda eshure, vakafukidzira kusasimira kwa baba vavo. Zviso zvavo zvakanga zvakatarira shure, vakasavona kusasimira kwa baba vavo. Zvino Noa akapengenuka pawaini yake. Deuteronomy inoti kuona kushama kwa baba kune chituko. Saka Shemu naJafeti vanoziva kuti kuona baba vakashama zvinotukisa. Ndokutora nguo, ndokuinda manhende sure, ndokufukidzira baba asi vasina kuona kushama kwa baba. Ndokudzokera. Zvino Noa wakapengenuka pawaini yake. Akazviziva zvaakaitirwa nomwanakomana wake muduku. Akabva aziva kuti pane zvandakaitirwa, ende munhu wacho mwana wangu rugotwe. Ndiani rugotwe rwenyu nhai Noa? ndiHamu baba waKenani. Saka Noa ari kuziva munhu atadza kaupiri panapa ndiani? ndiHamu. Yes. Akati, Kanani ngaatukwe, uchava muranda wavaranda kuvakuru vake. Iye Noa akapengenuka, akaziva zvakaitirwa naHamu. Akati, Kenani ngaatukwe, uchava muranda wavaranda. Ndinorova vana nekuda kwezvivi zvamadzibaba avo. Ndinorova vana nekuda kwezvivi zvamadzibaba avo. Kenani ngaatukwe. Asi kana atukwa, handisina kuti aburitswe basa. Basa ngaariwane, asi muranda wavaranda. Harina chamuchamuitira basa iroro. Acharishanda richipera zvakanaka, richifumisa vamwe, iye achidikitira. But semunhu akatukwa, he will never prosper out of it. Verenga. Kenani ngaatukwe, uchava muranda wavaranda kuvakuru vake. Akati, Jehovha Mwari waShemu ngaakudzwe, Kanani ngaave muranda wake. Mwari ngaakurise Jafeti, ngaagare mumatende aShemu, Kanani ngaave muranda wake. Verse 28. Asi Shemu naJafeti nekuda kwezvavaita zvakanaka, nekuda kwekuremekedza kwavaita baba vake, Mwari werugare ngaavaropafadze. Asi pakuropafadzwa kwavo, nyangwe vakasapasa kuchikoro, zvinoda vanhu vakapasa kuchikoro ngavapinze vana vaKenani basa. Voitirwa izvozvo ivo voita mari, vana vaKenani vachingoshanda. Shemu naJafeti ngavafambidzane, asi vana vaKenani ndavashandire varume. Kana vana Kenani nyangwe vakaenda kuchikoro vakapasa first class, vakapuwa book prize, akapuwa masters scholarship akaipedza, kana apedza chikoro anofanira kudzoka kuvana vaKenani kuzotsvaga basa. Anofanira kuti apotere maCV ake kuvana vaKenani, vana veHamu, ona paangapfekerwe. Anodikitira, anoita zvese, anoshanda, anoziva basa. Ndove kuti mazana aya kana muchivanzwa unonzwa kunzi akaita agriculture. Ende bosi wake haasi kugona naye. Anorima, anoziva kuita mabudgets acho. Anoenda kunotora, ndiye anoenda kunotora ma-inputs kugovernment. Oya orima palendi yemahara yakapuwa munhu mahara. Kana zvakohwewa Jafeti opuwa mari. Anotodhirivhara kuGMB ndiKenani. Akatoendesa mafomu yeapplication yeland ndiKenani.
akanotora mbeu kugovernment ndiKenani. Asi mari kana yakupinda account name Japhet. Saka Kenani anobuda mbiri yekunzi muchinda yanoziya kana huku dzenyu dziri kufa bvunzai Kenani. Ende dzaanochengeta iye mortality rate yacho iri pasi. Asi kana sabata rasvika Kenani anopuwa lift naJaphet osiwa pachechi. Japhet weta unge munhu anonzwisa stereki, munhu akanaka stereki, akatenga mota ndiKenani, asi muridzi wemota ndiJaphet. Japhet arisi rofa. Nemhaka yei? Nemhaka yekuti baba vaKenani vakatadza zvakakwana kuti Kenani nevana vake nevazukuru vake kusvikira pachizukuru chechina vatukwe. Kenani anorambidzwa here kuita head elder pachechi? Anogona kuita. Mushandi akavimbika. Kenani anogona kuita head deacon achiverenga macheya, achisiya esa akakwana, basa rese akasvika kuboard, report yake inenge yakanaka, Kenani anotenderwa kuita zvese izvozvo. Asi kana apedza zvese izvozvo anoti ndinokumbira kuti kumidze kupedza ndakamirirwa panze naJaphet ndo vanonditakura pakuenda. Hamuna kundinzwa. Saka a cursed man can be elected as a head church elder. A cursed man can lead team yemadikoni inonamatira varwere vachipona. Chapter 4 inoti kudi ya Genesis. Verse 11. Zvino watukwa, wadzingwa panyika iyo yakashamisa muromo wayo kugamuchira ropa romunin'ina wako paruvoko rwako. Kana uchirima ivhu, haringakupi simba raro. Uchava mutizi nomudzingairi panyika. Mira mbichana ya baba. Paya kuna Adam na Eve. Chakatukwa Eve. Adam anautukwa. Eve anakuita senyi. Eve akapuwa punishment yekutakura nhumbu ichirwadza 9 months. Adam akapuwa punishment yekunzi achatimba pasi odikitira. Asi kana adikitira ivhu richamupa simba raro kuti agone kufidha mhuri. Saka kuita basa hakusi kutukwa. Yaingowa punishment. Sana mai vachirungotakura nhumbu nyange wakaita PhD. Nhumbu anongoita sei chete? Anongotakura zvine nechikoro chake izi. Zvine chekuita nezvatakaitirwa naIve. Vakumuka pabasa ndiana baba. Vaifanira kudikitira kuti vafidhe nhumbu iyi naakaitakura nevakabuda mudumbu rake sepunishment vachiziva kuti Adamu akatitadzira. Vana baba ndo vakuchengetwa nevakadzi. Handizivi kuti pakudzoka kwaMwari akawana vana baba vabva pajoku repunishment yavo zvichataudzana sei. Zvekuti ikonomi yakaita sei? Hazvine izvo. Zvekuti this is a township economy ndezvenyu. Zvese izvo inyaya dzenyu muri kuamo. Kana mapedza nyaya dzenyu umwe nemumwe pajoko rake kunodikitira achiseva punishment yatakaparirwa namadzibaba edu. Mari yacho kana aiwana haidye oya naye kuna mai. Chitengai chikafu tidye. Mangwana ndodzokera futi. Unotsvaga imwe mari. Zvekubvunza kuti ndakatenga malofu mairi nezuro aenda kupi adyiwa. Ndosakaona asipo. Chaita kuti adyiwe munhu akapuwa basa rekushanda achiunza muno achimpenyu. Saka achaita sei futi? Achaunza. Hapana mubvunzo ipapo. Hapana mubvunzo. Togona kugara pasi tikaita family life tichiti mai nababa garai pasi muchitaurirana makutora basa risirenyu. Makatotaurirana kudhara musoro makapuwa pekusevha muri. Iwe unongonongedzera kuti basa rangu punishment yangu ndinongoita yezvo ndane 4. Vana pana. Asi chandisiri kuona ndechikuti takapuwa punishment tiri vairi. Umwe wangu akanganza anozofidha. Ndiye handisiri kuona basa rani. Mwari ngavamurange. Iyi nyaya iyi yakatongwa kare. Musanyeperana kana magara
muchiti mukadzi mubatsiri wenyu, asi zvinotaura bhaibheri. Mukadzi paakanzi akubatsire papasina sadza raida kubikwa, papasina mubhedha waida kuwaridzwa kana ndiro dzaida kusukwa, akanzi akubatsire because ukatarisa kuna Genesis, murume patinomuspela muchirungu inenge iri plural, anonzi man. Adam anonzi man in plural because mankind was in his loins. Saka anga asingazondoibuditsa sei mankind, akanzi anoda mubatsiri kuvhomora vanhu vari muchiuno. Kana vavhomorwa wabatsirwa zvapera, zvimwe zvese zvasarira iwe, wabatsirwa zvapera. Zvoti mukadzi akaenda kuTanzania, mukadzi akaenda kuNamibia, zvicharovesa vamwe varume naMwari. Umwe ari kusevha punishment yake, ari kusevha, iwe uchitumidza mazita evana vepunishment usingaverenge pako. Moita basa rekuinterpreta economy kuti nyaya ngaitagwa kwatatiri yandisiririsa. Uri kutosirisirwa nyaya dzavamwe vanhu pamba pasina ice cream, wakutosiririswa. Hapana dessert, iwe uri kutosiririswa. Ziya zvevarume anoti kana abroka anda kuuya panapa achitinyepera healthy eating yekuti uraya nenzara, tangodya muriwo mushoma shoma kuseni, ndezvako. Iwe isa chikafu apo tidye. Zvekuswera uchiverenga mabhuku ehealth kuti breakfast ndaive heavy, manheru peserai kudya kuma4, iwe isa chikafu apo. Tichazviona isusu kuti todya nguvai, asi basa ravakapiwa renguva. Isa chikafu apo, rega vanodya vagoturikira kuti vada kudya nguvai. Iwe wapedza nguva yekushanda zvawakuda kutaurira zvenguva dzekudya, iwe isa chikafu apo. Hamuna vhesi mubhaibheri rinoti vana baba vaite brai, kana nyama yatowanika ipavaridzi vayo, iwe utsvage imwe. Ndozvo rinotaura baba. Iwe kungouya nayo wotosiya kuti mangwana ndongachamukira kuseni, unotsvaga imwe. Zvino panapa pachapter 4 tiri kuona Cain achitukwa. Dzokora ikuverenga verse 11. Zvino watukwa, wadzingwa panyika iyo yakashamisa muromo wayo pakugamuchira ropa romunun'una wako paruoko rwako. Anzi Cain watukwa iwe, wadzingwa panyika nemhaka yei? Nyika ndo yakanwa ropa remunun'una wako rakabva paruoko rwako nepazviito zvako. Kana uchirima ivhu haringakupi simba raro. Saka ivhu iri harina kutukwa, it still can produce. But the reason why it will produce less is because a cursed man is tilling the soil. Saka productivity haina kuaffectwa nemafertilizer. Productivity haina kuaffectwa kuti hapana kuorera. Productivity yaaffectwa nekuti pari munhu ane sentence who has been cursed, who is trying to redeem his curse through agriculture. Saka ivhu roti hatina kunge takasikirwa kurera mhondi. Nyange ukanopuwa ma-inputs neekuba unoririma saukohwi. Ndiwo uchadzipa mazita fertilizer kuti hainyatsoita iyi. Mbeu ndo uchadzipa kuti hai ndinofunga tsuru hainyatsoita. Ndinofunga kuti dai taenda kuMozambique kunotenga mbeu yechinyakare iyaya, ndo uchadaro. Hazvizi mumbeu, zviri pauri. Siyana nembeu yekuMozambique. Enda unogadzirisana nyaya dzako naMwari. Ropa remunun'una wako riri kundidaidza. Waitei nhai Cain? Zvino watukwa. Kana uchirima ivhu iri haringakupi simba raro. As much as you can study my soil profiles, it is not anything to do with the soil. It's everything to do with you. Panext door pako vakarima vari kukohwa, panext door apa vakarima vari kukohwa. Ndosaka vanhu vachinzi vane zvinhu, ndosaka vachinzi vanhu vakaromba. Ndona panext door pangu unoona soka, tinorimirana. Ende ndotomuka kusenseni vakarara, ivo vozomuka. Ini ndo zvigara ndichizvibvunza, asi ndakaudza mukadzi wangu kuti usachive zvinhu zvepanext door. Iwe
usade kuti vanhu vachive kutukwa kwako. Uri kuti uraya nenzara pano. You are a cursed man. Tiri kufa nenzara panapa. Hakuna kuda kuti interpretera spirituality paisiri. Nharo dzako ndedzekuti handina chandakatadza nibaba vako ndo vatikonzeresa. 11 zvino watukwa wadzingwa panyika iyo yakashamisira muromo wayo kugamuchira ropa romunun'una wako paruoko rwako. Kana uchiri maivhu haringakupi simba raro. Uchava mutizi nomudzungairi panyika. Verse 18. Anzi uchava mutizi nemudzungairi pai? Uchava mutizi nechirungu riri kuti chi? Ha? Riri kutaura panapa niyatinoti the case of a vagabond. Watukwa such that haugoni kugadzikana panzvimbo. Mweya uri mauri haugoni kugara panzvimbo. Ukapedza kuextenda imba wosumuka wakunogara kubhangeti mune chimwe chitumba. Paprofile pic ndopaonekwa akaisa imba chayo maloji achiinjoya nekuidestroya. Iwe uchigara mune chimwe chitumba vanhu vanondiona ndakadai ndinemba kuzengeza ini uri kugara mwere. Ndimi munotinetsa kana mazofa anze endesai bhokisi rake ritenderere pamba endesai shungu dzekuti wakafa usina kugara mumba yakanaka si wakavaka nemhaka yekuti mweya uri mauri wehumhondi haudi kugara panzvimbo imwe chete. Unoda kuti panaka iwe ubve nyangwe waida kugara asi mweya wacho nokusumudza. Kubva pamakaberekwa bhangeti yanga yangoita sezvayakaita. Unofunga kuti chazochinja mazuva ako iwo. Hanzi bosi nini chandaita ndoda because bhangeti hakusi kure neHarare. Kwakagara kusiri kure neHarare asi baba ako vanga vasina kudzidza sewe vakazonoti ayo rega nditsvage kuzengesa. Iyo bhangeti iripo iwe ndowazongwara. Mweya uri mauri. Nekuti first sign yemunhu ane pfungwa dzarasika kuunganidza mabhotoro nemapepa nezvigubhu zvisina basa zvakapera chinhu. Moziva kuti dzatachana. Zvigubhu hazvina kuipa chaipa muunganidzi ari kuunganidza zvinhu zvisina chi. Ukaona munhu akuunganidza zvimaclaims egold achiunganidza zvimastendi chimwe chiri kwamutasa kwaDC imwe iri patongogara dzatacha. But the problem ndeyekuti murwere wacho might not know kuti ndaakurwara. Anotoda kupa testimony kuti akawana imwe stand pamurambinda. But Bible rangu ronditi a cursed man and a case of the vagabond haadi kugara panzvimbo. Akapedza kuvaka muno akuenda kuSouth Africa munogara muzvitumba. Akawana imba yaRDC muJoburg anosiya maroja yewawo Cape Town muzvitangweni. Mweya uri mauri haudi smart. Asi anoida but mweya wacho ndosingadi. Munonzwa imi nestatus aposta imbai aposta imbai aposta yasingaposti chete ndeparugara. Abraham akanzi naMwari ndichakuita rudzi rukuru. Asi sezvinei Sara akarwadziwa moyo 10 years kumusha vakabva vakunyika yavakatorwa vakapuwa naMwari asi hapana Mwari kusvika Sara akufunga kuti maybe ndiri kukonedzesa zano raMwari. Because Mwari vakadaidza Abraham vachida kumuita rudzi rukuru. Rudzi rukuru nderwevanhu nevana vakawanda. Asi riri kubereka vana vacho vakawanda ndini. Abrahamu naMwari vana vari kuvada. Asi vana havapo. Asi anofanira kubereka wacho aripo ndini. Musatuke Sara imi kuti ndiye akati haga 10 years uchizati ndakamira munzira yaMwari. Mwari akadaidza Abraham kuti paitwe vana asi parega kuitwa vana. Asi Abraham haana kundiramba ane respect yekuti ndiri mukadzi wake asi vana havapo. Kusvika Sara ati handidi kutadzira Mwari rega nditora hangu muranda wangu andibetsere. Dzadziri shungu. Pasanganikwa navanhu vekumusha mhuri yenyu yakura sei? Sevanhu vakabva vachiti tanzi tiri kunoita rudzi ruchi. Mhuri yenyu yakura sei? Tongova vaviri. Vanhu votarisa pasi. Sara oziva kuti vari kutarira inini. Paiwewo vashanya ndimuri kunainga nyika yenyu yakakura. Hei makwai haya akawanda zvakadaro. Imombe dzakawanda zvakadai. Ko vana hapana.
Saka rudzi rukuru rwainirwa kubereka kwemakwai nemombe nezvimwe pasina vaina kusvika Sara ati Mwari mundiregerere. Ndiri kutadzisa muranda wenyu kuita vana. Pamwe ina hameno zviri mandiri. Ndobva akumbirawo Haga 1 na 1 nhumbi yatobata because hatiudzwi kuti Abraham akapinda 2 days. Iyo 1 day iyoyo. Nhumbi yatoita sei kudada? Nhumbi yatobata. Hameno zvazvinoitawo. Haga ose munhu abatawo nhumbu akangoonawo vaimbodzibata kudhara vanenge vakusvipa vachiti vakabikirwa voti handidyi ndoda ichi ndozvaingoitawo kuna Sara akabika yoti handidizvi ndiitirewo izvi zvinhu zvamabika izvi handizvi ndiri kunzwa kunhuhwirwa endai munodyira panze. Sara akati rasai muone zvandakuitwa nemunhu iyani nekuti ane nhumbu ndozvadzaingoita. Vamwe vaingodzibata vasiri vana vaAbhurahamu ndozvavaingoita. Sara akati dzinga munhu panapa. Mwari akati ndakambokudza Abraham kuti irudzi urwu wandoda kuitira urwu rwuri pakati pako naSara. Iye noti asone zvawatikiretera panapa. A single mother. Muri peremi? Single mother yekutanga iproduct yeshamwari yaMwari ichida kubatsira Mwari. Without consent. To an extent yekuti Mwari haga adzingwa. Mwari shamwari yaMwari, Mwari shamwari yaAbhurahamu vakatevera Haga kuona kuti shamwari yangu apa yakanganisa. Kunomutsvaga Haga Mwari kuti vamudzore pamusha, ndobva vaita covenant naHaga zvikanzi ndoda kukupai zita muri Mwari anoona. Ndoitira kuti kana ndadzokera kumba kwaAbhurahamu ndisakunamatei nezita raAbhurahamu nezvaakandiitira, asi kuti kunamatei saMwari wandakapa zita. Mukaverenga Bhaibheri, Mwari haana kumbopuwa zita nemunhu kusvika zuva ranhasi. Abraham, kana mukaverenga, paakakwira gomo achida kupa Isaac sechipiriso, zvanzi paakaona gwayana rakabatwa seri kwechigwenzi, akatumidza nzvimbo iyoyo zita rinonzi Jehovha Jere. Haana kutumidza Mwari zita, akatumidza nzvimbo. Akatumidza Mwari zita isingle mother. Hamuna kundinzwa? Munogona kuitirana nharo. Varume vachifunga kuti ndo vari pamberi paMwari kutumira kukunda madzimai. Madzimai azokudzai kuti Mwari wamuda unonamata, Sara anodaidzwa nharo. Ndindakamupa. Ndindakatomupa zita iroro. But anyway, uchava mupoteri nemuzungairi ndeuya atukwawe. But Abraham chitarisa manje, ini ndanga ndakakuvimbisa kuti mwana wedangwe ndinomupa double portion. But dangwe rawaita harisi muzano rangu. Biologically, Ishmael ndio dangwe. But dangwe raitaisirwa naMwari rinobvawo kuda Sara naAbhurahamu ndi Isaac. But Isaac kana taakutaura biologically harisiro dangwe raAbhurahamu, asi ndiye azopuwa double portion. Asi Mwari havabvunzwe. Isaac ndobva aita vana vake, Esau na Jacob. Esau ndo mkuru. But Jacob ndiye azopiwa double portion yema blessings. Esau wakanzi ndiri kumuvenga. Jacob akuropafadza vana vake. Zvikanzi Reuben uri dangwe rangu nekukudzwa kwangu. Asi handikupi ushe nekuda kwezvawakaita uri mhombwe iwe. Ndokujamba Simeon na Levi ndokunoti pana Judah. Asi Judah imhombwe inovata nemuroora. Kana upombwe uriwo wadisqualifya Reuben, ko uyu abata sei by rule of deduction tongozoona kuti Reuben afira yehudangwe because asataona dangwe redzinza ravo rakakomborerwa. Because iye Jacob paakauya kuEgypt achiropafadza vana vaJoseph, Joseph akati akabata vana vake akavapositiona kuti mukuru auye kurudyi rwababa, muduku aende kuruboshwe. Jacob akapesanisa maoko. Joseph akamukorekera akati baba mukuru ndeuyu. Iye akati ndinozviziva nokuti mukuru haangakomborerwi kudarika muduku. Tsumo iyi inorevei baba? Ndezvekumusha kwedu. Ndinorova vana
nokuda kwezvivi zvamadzibaba avo, kusvika kurudzi rwechipiri nerwechina, rwechitatu nerwechina rwaanondimukira. Abrahamu akanyepa kuIjipti achiti Sarai hanzvadzi yangu, achidhauta Mwari kuti agoni kumuchengeta. Isaac anga asati aberekwa ari muchiuno. Chapter 26, Isaac akunyepa kuna Abhimeleki. Zvikanzi Rebheka iye hanzvadzi yangu, nemashoko akataurwa nababa vake iye asipo ari muchiuno. Jacob akuda udangwe, rightfully so, bosanga autenga kuna Esau. But kuti baba vampe vanga vasina kudzwa kunzi pane transaction yakaitika. Jacob ani akamonera zvimatewe nei onyepa otora udangwe nekunyepa. Vana vaJacob vakuda kunyepa kuti Joseph akafa ivo vamutengesa, zvikanzi baba vedu havabvumidzisina ropa. Ivo pavakanyepa vakauraya hwai, urayai mukamise ropa pabhachi. Bhaibheri roti vakaita svondo rose vachichema pamwe chete nababa vavo. Vava kutofunga kuti pamwe ndezveshuwa. Nekuti nhema dzemumusha mavo dzikataurika dzinoita chokwadi. To an extent yekuti Jacob akasenza 7 years akapuwa Leah instead of Rachel. Anoti ndakazozviona kwaedza kuseni kuti munhu wandapuwa hasi hamuna kumbotaura usiku wese. Kubva pavakaperekwa akasvika akawaridza ndiani. But zvinoita sekunge hazvibhilivhike because tiri kutaura pamusoro pemunhu asvikirwa, pamusoro pemunhu apoterwa, pamusoro pemunhu ane ekesi, ane pfungwa dzasungwa, asisiri kuona nekurizina, but mweya uri maari ndo waakushanda, saka ari kungofunga kuti ndiri Rachel. Kusvika kuseni. Saka ukanzwa baba vachiuya vachiti ndine stand yandiri kubhadhara, musati kupusa. Munhu wakadzidza unoita sei unobhadhara stand pambare? Mweya wacho kana wabata wekumusha kwavo wekubirwa, kana wabata murume mukuru anoita chisionekwe. Kuona munhu anosenza kukanzuro womubatisa mari yechechi kuti utitengere stand ikoko seungauze kune kanzuro. Mweya wacho kana wabata soka, kana mambodi munoti uri benzerewo tudanya zvinhu zvakafamba sei. Musashora murume uyu. Chiri mari kana chamubata anopepuka apedza kubirwa mari so. Kana achitenga mota anotenga dzisina mabhuku, hana mota inoterereka. Kuti asvike kutauni anofamba nedzimwe nzira dzinoera, anofana kuziva road block dzese nepadziri anodziziva. Achimuka kuseni anokudza asati abuda mba kuti road block nasiri pakati nepakati kuti aronge nzira. Nemhaka yei anotenga mota dzisina mabhuku. Imwe yaakada kupotsa kutenga ine bhuku, murume wacho pakaenda kuMozambique anga amutengesera akabva afa vasati vachinja. Vanhu vacho vakaramba. Chichi pamuri baba, zviri mandiri hazvidi kuti ndiite ownership. Dzinongounganidzwa ipapa, haagoni kudzitengesa futi. Hadzina mabhuku. Saka vanhu vanenge vashora, ena ari kutambudzika nevanhu anodi kutengesa kana imwe mota kana mbiri, vachira haagoni kutaura nyaya yake futi bo zvinoita kunge kupusa, but kupusa kwacho hakuzi kuda. Varume ava havana kupusa. Vakangwara, but mweya wamadzibaba avo ndo wakavabata zvokuti vakaunganidza zvinhu pamba zvisingatengeseki. But dambudziko riripo nderekuti patinouya panapa hatitaurirani chokwadi. Tinongoti happy Sabbath, toita chaAmerican chedu, todzokera kudzimba nezvituko zvedu zvatakatakura kubva kumadzibaba edu. Tomira panapa toita first prayer, toita last prayer. First prayer ne last prayer order of worship as Americans has given us. Vasingazivi kuti kuno mumwe munhu akatuka anorima zvisingabudi. Because pa first prayer hatina matiri vane dzisina kubuda mbeu isa. Hatina matiri vakakwereta zvikwereti, yield yacho ikaita shoma. Hazvimo mufirst prayer. Pa last prayer hatigoni kunamatira vasikana vakaroorwa nerombe. Hatina matiri izvozvo pa first prayer, pa last prayer. Asi nongoona kuti nechituko chababa vako, ukatasa vanasisi vako, ukatasa vanatete vako, vanhu vari educated, vanhu vekuti kana ari pachechi ndiye anoitwa church clerk, kana ari pachechi, ende munotoona kuti mai avakadzidza, asi ukationi murume wenyu unoti vakanyengo vakararira. Kuti unyatsoona kuti zvakafamba sei, mai vakasvika kudai so, vakatoita A level vakasazonyora zvavo kuti uyu murume uyu anga azonyanya kuti kudii.
But ukatarisa sisi wao pano ni murume wacho ukatarisa nokuna ndazvina kusiyana. Murume wacho sisi wacho akawanikwa paJombo Mine. Kuti aitei paJombo Mine havana kutomubvunza birth certificate hana. Ndokumbira munamato ndakaona nzvimbo ndakaona basa kuUK saka ndachinzi ndiende saka problem ikuti ndikaenda inini ndinotya Mwari nyaya yemhuri bozi murume wangu inini akarerwa kwasekuru wake saka vana sekuru vacho vakaramba mutosa birth certificate vachinofanira kutoswa navanhu kwababa vake saka nauzombotora kusvika akura kudai saka manje kuti achiwana passport hazvisikuita saka ini zvakundiremera kuti nditore basa irori manje iye haakwanisi kuwana passport saka ndopa wakazenga wamuona papa asina birth certificate kokote pavakomana vese vaikunyika newe pachechi kuzongosvika pane iye asina birth certificate iyeyo wakazenga wamuona sei nyaya yako tiri kuinzwa it's a very genuine story but kuzoti nezera raunga unaro iti 21 wakanovhomora munhu asina birth certificate chivindi chacho wakachiwana pari but tikananganidza tongotasa tete vako vari kutamburawo neumwe futi vari kutamburawo nevavo ende nyaya yavo very genuine but dambudziko nderekuti hapana ari kuuya kuti uyai tigare pasi taure nyaya idzi vana vakanaka vakasvika vari kuenda kuvarume vachidzoka vachienda kuvarume vachidzoka very genuine stories uyu murume wacho uyu bhazi riya raibva kwaMutare rakaita accident 10 kilometers after Rusape murume wacho mugoni akatokwirira maRusape ndiye akabva angofa ari ega vakabva kwaMutare vakasvika iye akabva afa saka mukadzi wacho had to come back then uyu murume wacho aidhakwa achiitira tsvina mumagumbeze saka takazongoti uyu wechitatu uyu murume wacho aimuda but mai vacho vaiti hamubvi pano munenge muchigara pano saka mai vacho vaipopota chindodawo munhu wekumuka naye because vamwe ndinomuka navo vanomuka nevaroora vavo uyo anoramba kumuka neni saka takangoona kuti mwana anofa tikati adzoke very good story asi vese vakadzoka the result is the same vese vakaita sei vese vakadzoka but dambudziko nderiri sabata kana masvika pachechi first prayer last prayer hatina matiri vakadzoka pafirst prayer last prayer ndeyekuvhara mharidzo handiye kunamatira vakaita sei vakadzoka motungamidzana muchienda baba ndielda iwe vakabata bhaibheri ravo ndovaita zvidaidziro pano zvidaidziro zviya hazvina basa kana mapasifaindi anogona kuzviita vana baba endai panzvimbo dzenyu mudzikinure vakatapwa navakatukwa hazvina basa zviya hazvina basa tinorova vana nekuda kwezvivi zvamadzibaba avo kusvika kurudzi rwechitatu nerwechina rwevanondimukira unosenza zvekuti vanhu vese vari pabasa vanoacknowledge kuti zveshuwa unosenza unotombopiwa mubayiro wekunzi worker of the year but one thing they don't do is to promote you with all the recognition chavasingangoiti chete kukupromota vamwe vanhu vasingasenze vari ipapo vari kutopromotwa vachitambira mari dziri nani kusvika darika iwe ende mamakambani acho kukurwadzisa unobva zvanzi kana une vana vanoda basa unogona kuuya navo because mashandiro aune atowapinza panavo kuti vangotamburawo sewe iwe wagara ushaya fizi uchishanda ipapo unopinzawo mwana wako pauri kushayira fizi uri ipapo umoita vairi ashayiwo fizi yevana vani hamuna kundiwaimi ndorova vana nekuda kwezvivi zvamadzibaba avo kusvika parudzi rwechitatu nerwechina rwanondimukira Moses pane vakaberekwa nemukadzi hakuna anga akazvininipisa saMoses kana Mwari muchiti Moses anga akazvininipisa makamurambidzirei kupinda muKenani ndakamurambidzira hasha kurova dombo yanzi ataure naro ndikaona kuti akapinda muKenani nehasha idzi achatiitira zvikuru ko hasha igodziita sei coming from a cursed family Genesis chapter 49 verse 5 to 7 muri pane here vana vaMwari ndatisvinure titaure nyaya chirungu chese chamunotaura nemabhuku mazhinji ese amakataura they are not addressing your situation ndonoti ukaaplya visa unotozoda neminamato
vamwe vanongoapply visa vomira mazuva acho opuwa visa ravo. Iwe rako even with the prayers, all you can get is acknowledgement yekunzi uri mupipeline riri kuconsidwa. Asi kana wabva ikoko, you are very American in your approach. There is nothing wrong about Americanism because kuma Americans zviri kushanda because pamwe madzibaba avo haano nyaya. Wasvika? Verenga. Genesis chapter 49 verse 5 to 7. verse 5 to 7. Eh. Simeon naRevhi vana vamai vamwe, minondo yavo inhumbi dzokurwa nesimba. Mweya wangu rega kupinda pakurangana kwavo, kukudzwa kwangu rega kusonganiswa nevungano dzavo. Simeon naRevhi vane nyaya dzavo dzavakaita pachapter 34 yaGenesis. Baba vavo vakuropafadza vana. Ava vaviri ava vakati zvamakaita zve handigoni kukuropafadza, mweya wangu usapinda pavungano yavo. Nekukudzwa kwangu usapinda pakusongana kwavo. Verse 7. Verse 7. Kutsamwa kwavo ngakutukwe. Cursed be their anger. Saka Simeon naRevhi havana kuropafadzwa. Pakaropafadzwa vana vaJacob, vana vaIsraeri, vakatukwa nechituko chehasha. Nokuti aiwa wapedza kuchaenderei ikoko. Chenda pana Exodus chapter 6 kubva pavhesi ya 16. Simeon naRevhi vakatukwa nechituko chechinyi chehasha. Saka ukaroorwa naSimeoni kana nemwana waSimeoni unongoziva kuti mumba imomo. Chapter 6 ya Exodus kubva pavhesi ya 16. verse 16. Ndivo Aya ndiwo mazita avanakomana vaRevhi. Zviri kuitirwa vasikana kuti kana wamuona tiza ndiani vana vacho namarudzi avo, Geshoni kwaive naGeshoni naKohati kwaive naKohati naMerari. kwaive naMerari. Makore upenyu hwaRevhi Vana vaLevhi ndiGeshemu, Kohati nani naMerari. naMerari. Enda pavhesi 18 titsvage Kohati ipapapo. Vakomana Saka vaKahani. ava vatatu ava vane hasha nemhaka yekuti vana vani vana vaLevhi. Verse 18. Verse 18. Vanakomana vaKohati vaiva Amramu Saka uyu Kohati uyu ane chituko chehasha abereka Amramu. naIzari naHebhroni Eh. naUzeri. Enda pavhesi 20. Verse 20. Amramu muzukuru waLevhi, mwana waKohati. Kana wamuona tiza nekuti rudzi rwakatukwa nechehasha. Endei Amramu akawana Jekobhedhi kusvika parudzi rwechina, hanzvadzi yababa vake. Saka Amramu wakawana Jekobhedhi, hanzvadzi yababa vake. Iye akabereka Aroni naMozisi. Mira, enda kuna Numbers. Because Numbers should be chapter 29, I think. Because ukati hanzvadzi zvinoita unge cousin. Zvinoita unge cousin. But Amram akawana hanzvadzi yababa vani? Akawana hanzvadzi yababa vake. Hanzvadzi yababa vake ndiani? Kana kuti hanzvadzi yababa vake. Numbers chapter 26 verse 59. verse 59. Zvino romukadzi waAmramu rakanga riri Jekobhedhi. Zita remukadzi waAmramu ndiJekobhedhi. Mwanasikana waRevhi. Mwanasikana waLevhi uyu wakaberekwa naRevhi paIjipita. Akaberekwa naLevhi paIjipita. Ndiye wakaberekera Amirani Aroni naMozisi naMiriamu hanzvadzi yavo. Saka kusiyana kwaita mhuri iyi yana Mozisi nedzimwe ndekekuti apa zvabatana mai nababa vese vakatukwa nehasha. Mai nababa vabatana. Zvaiva nani kuna Kohati? Because mai ropa ravo raivepo raizoneutralize hasha. Zvino apa zvati Jekobhedhi wakabva nadzo kuna baba, Amramu wakabva nadzo kuna baba, ndokubereka Mozisi akakakama nadzo. Miriamu akapenga kusvika Mwari vaburuka vakamurova nemaperembudzi atadza kunyaradzwa nevanhu nehasha. Mozisi akamira naAroni vakatarisana nevana veIsraeri vakati, you rebels, muda kuti kuburisire mvura padombo irapo. Nadzo hasha nekuti dzakatukwa baba sekuru vavo Levhi nadzo. Vamwe varume vamuri kunetseka navava havasi kuda counseling, vari kutoda kunoroyonorwa nekuti zvakabva kumasvuuriro.
zvakabatwa namadzibaba ndo zvinoita kuti shasha igare yakati kwindima. Ukamutasa pahuro apa ane nyora mbiri dziripo dzaasati aexplaina ndedzei. Antozonakiswa nekutsvuka netai dzatinovasungisa kuno kuchechi. Dai taiti uyai zvifuva zviri panhinga apa ndopamudangane muchiona kuti elder ava ndosakati akangomira pano kuti madzimai nyararai. Madzimai nyararai kuita kunge zvinonzi vari kunyadzira Mwari vanhu dziri hasha dzavakangogara vakaberekwa vanadzo. Zvoti vakapinda muno vanomuka kuti madzimai ese ari muno vanhu vavo. Akanzi ndiye elder wemadepartments. Madepartments ese anotungamirwa nemadzimai haatauri mubhodhi. Ndiye anopa maripoti. Wanzi tachida ningi $26 ku ningi department re health. Kozati utungamirwa namai ungati ndiye health director. Pana mai varipo. But kubva kumashuuriro akaudzwa kuti mukadzi autauri uripo. Kuganira ikoko. Kuganira. Anozoita kunge ari available serek kupinda meeting dzese dzemadepartment ese achipinda azinonzi elder unopinda uchauya woudzwa kuti uende kuelders board. Rega vanhu vakurukuru vakasunguruka iye anenge aripo izvozvo zviti. Apo pamuri kuti 4 apo isaitu. Muparidzi wamuri kutaura Machando hatimudi antinyimisa mari. Tsvagai umwe munhu anotaura zvisinganyimisi mari. Ozoya kuboard nezvinhu zvaakataura. Unogona kuva shamwari yaMwari wakanganwa imi vana vaLevhi ndo vaisevha patemberi. MaLevites ndo vaisevha patemberi vachikanganwa kunamatirwa hasha kuti dziende vakanakirwa nenyama. Jesu akakuberekwa akaonekwa nevafudzi navachenjeri. Vafudzi vaifudza wai dzechipiriso dzaifudzwa dzichipinda nepashipgate. Moto usingadzimi mutemberi waibvira poiswa chipiriso kuseni kuitwa chipiriso masikati. Mwari akaona kuti vanhu ava vanyanya vakutofungwa ndezveusavi ndobva auya kuzovapa notisi zvikanzi uyai muone gwayana rezvokwadi raberekwa nhasi tsvagai mabasa. Ndosaka mana Acts chapter 4 pachinzi kwakauya umwe muRevhi wainzi Barnabas akatotengesa munda wake akauya nezvipo akaziva kuti vaRevhi basa rakapera takaburitswa kare. Kanzi wakanga atova mureal estate. Akutorwa namabhizinesi kutoona kuti zviya zvenyama yemahara zvakaita senyi zvakapera. Ndorova vana nokuda kwezvivi zvemadzibaba avo kusvika rwedzi rwechitatu nerwechina rwanondimukira. Imi nemadzisekuru akarapwa nembanje arwara. Ino vana voparara nemadrugs. Nyange ukanotora maadverts ese, nyange ukauya counseling, nyange ukaita sei, hazvizi kushanda because dzeuyu mbanje uyu hadzizi zoti akafurwa neshamwari. Zviri muropa nekuti mweya mwacho wakagara kumadzisekuru vakatotemerwa nyora nadzo. Hamuna kundinzwa imi? Drug awareness. Uyu asisiri wedrug awareness akatozvarwa nadzo. Sekuru vacho pavakamborwara vachiita musoro vachibuda mututu vachiita musoro vachitumwa pane n'anga yakauya ndo yakazoti torai mbanje muye ikazorera payakanga yatema ipapo ikaisa ipapapa zvikasiwa zviri ipapo. Ino nyangwe chakadai havateereri vana ava ndavatadzani. Vana vaive kuti ndakatendesawo kuzvikoro zvechechi. Vana vaive kuti vaitenda kumapathfinder vakauya kumapathfinder nadzo. Ivo havana kuzviziva gosekuru vavo ndo vakanga vadzitemerwa. But dambudziko ndekuti pamakauya nakumapathfinder takangoita first prayer nelast prayer mukadzokera. Taivhura mharidzo tikaivhara tatisiri kuvhara nyaya yemweya yakaipa iri pavana venyaya. Ndosaka zvichiti nyange chiduku chakadaiwo chikatanga kuchema chinoparapara kudai chichiita se because mweya wacho utori mozera ndorisipo nesimba. But unozochiona kuti ichi ikonomi yakaipa handisi kuzviramba. But sei ichibva yazonyanya kuipa pamba penyu kudarika pane dzimwe dzimba. Iwe ndo wakutozotiturikira. Wakaita economics uchikorewe. Musi unodonha currency inotanga kudonha pamba penyu. Ndo musi wamune mawana mabhadharwa. Ndo musi inoti bwa. Kuti hamuna imba haichatengi. Because makatukwa kuti hamufani kuwana mari inotenga.
Muswa unochikwereta mari uchinohodha kuMozambique rice uchindozotengesa ende vanhu vanorida rice iroro rinotorwa rese pabhodha. Ndarisi kubvumidzwa kupinda mazuva ano. Apa mari ndeyekukwereta. Uzoya uchipuwa mazana namwe ko makazodarire dai makazodai dai makazodai. Nyaya haisi papuwa decision yawakaita. Nyaya iri pamunhu akayambuka kuenda kuMozambique nechituko chake akadzoka nacho nemari yekukwereta neraisi asi chituko akatakura tikati uri kuindwende piko neraisi yakawanda kudai kudzinza kwenyu hatisataona raisi yakawanda kudai. Zvoti makashamisa tax collector kuti ha imi makutora raisi yakawanda kudai. Amupo imi. Tiri kuvachatisa vana. Fanike vanochatisa marriage office emazana. Anenge achingova majoko ega kamucheche. Anga achingova majoko ega azadi joke. Tichijoka nemunhu akatukwa kare. Vamwe vanhu vacho unotomunzwira tsitsi akamira nemunhu wake ipapa kuti ha nai Mwari. Bwezi unongo uchitoziva mwana wakatombopfimba kuti ko ingani ngakambomfimba ko ndingakambomfimba ko chii chakaita kuti arambe veve achizodaiwa nai Mwari haugoni kuzotaura zvako semunhu akangokokwawo. Tiri kuvapa macertificate ekuti vapinde kunosevha sentence sevanhu vakatukwa but hapana ari kubvunza. Anongoti achiroorwa murume wacho wabva wawana munda ende ivo vanopa minda ungati vanoziva kuti vakatukwa ndevapi. Anonoupiwa ka seri kwechinhoi uko kune vamwe vanotaura mimwe mutauro wekuti hatizoti ishonere kana chirungu hakuindi bhazi rinoenda kokamwe chete pasvondo ndokwaanenge akagara achinzi atakaona lendi yakakura. Sister White anoti mazuva ekupedzisira country living ndokwairevoyo iko kana nyangwe pavakati country living ndokwakanga ati ndiudzewe Sister White paakataura ari kuAmerica kuti anga uyu akadarika chinhoi adarika bhanketi akaenda ikoko seri ikokoko kunoti makorekoro bvokocho. Gore negore anosvika hama dzapera kuvigwa. Bozi panozosvika shoko ikoko iyanoya imotorwa neanhu kuti panomwafa futi here. Iye achiri kutonzwa rufuru rwakaitika kare. Hanzi kwedu kunonetsa network but pane rimwe gomo ratinoti tikakwira saka gore svondo ine andamboendawo kugomo ikoko gore rineri nai mai kudai ari 1 taiti mistake kuwechipiri wacho hanzi akaroorwa kuMozambique kumaputo here Mozambique yacho zvainetaka munoenda nekwamutoko then mukapinda murodhi yekuMalawi after 27 kilometers ndo pamunozotena but manje ikoko kwamunozotena kwacho kune zvimwe zvimamota zvinomboenda but pane mufamba I think about 97 kilometers. Nai kana maida kumigrata kana mabatwa nemweya wacho wekuti vamwe vari kubuda munyika unozvibvunza saka akaenda nepassport pambacho unozoita seunotaura da kubvunza vabereki saka paakaenda ikoko akatoita zvokutora passport here kuti ndokwaarida kuenda kuti mweya wacho akangomuperekedza. But hapana anobvunza. Baba munovabvunza vana vakati varipo variko kuvarume wavo kupi kwavanotokuudza kuti baba nemakumbo enyaya musauye yenyu ikoko variko kuvarume wavo variko kuva havasi kumboona anything wrong ipapo ndikutaura ndega pana havasi kumboona anything wrong wacho ari kugara mutauni wavanogara vachiona ari kwadhangwesi. Kuti ari kubata padhangwesi ipapo kana kuti ari kuita nezveipa padhangwesi anongonga achitenderera ari ipapo achifonera kuredhiyo chete ndoda kukwazisa because foni yake inobata ndoda kukwasa aripo padhangwesi kuti uri kukwasa vanhu vese uri pano padhangwesi unoita nezvei pano padhangwesi. Ina handisi kuti ndarege kugara padhangwesi ndiri kungoti zvazonyanya kutsimbirira imwe chete kuti makarodza but vese uyu ataitoti akuonekera ngachisenza zviri iye nezvi akapuwa lendi kwaakapuwa lendi yacho unofunga ndoyekupedzisira yanga yasara unonga ndoyekupedzisira yanga yasara
tukwaanobuda basa kunogara musango kuti naye mwanangu, nyange vari kutanda botso vanotanda kubva kuseniswa manheru odzokera kudzimba dzani. Uri kuitei panapa? Ende vanhu vacho havatani, because kunoita campsite kuno zvekuti ndaitotaura ndichitaura napasta pakauya kuno takakutuma udzoga campsite iso. Ndosaka munhu wese awana famu anodzoka songe zvinhu dzakawanira Mwari campsite. Ndisaka kutuma pawakaenda kuministry wakati utsvaga campsite here, andi waitsvaga munda iwe wakauita sei? Wakauwana kuti kana nyange vacho vari munomuzengeza kuti aende kumunda ikoko anofanira kurongedzerwa chikafu naadzimai vake kuti anoratidza mukoma wake sango kuti kubva uko kumakomo kusvika uko chienda kwese uko ndepangu ndindakapapo handa angoti zvandakaitwa naMwari andigoni kumutenda andigoni kumutenda. Votora chikafu chiya chabva kuzengeza chiya voita sei? Vodya vodzoka. Apa mari yekuendesa yapiwa naadzimai futi kuti hama dzake dzinoona chi unongoona kuti mweya uya urida kudya kamari kari mumba pangoita mari kwauya munhu mumwe sekuru hanzvadzi yamai vauya hamungadzokeri musina kuona munda wangu naye kusango ikoko unomuradza sango iro ndopandorima kubva uko kusvika Kaini akazvipiwa izvi mudzungairi. Asi zvekuda kana muchiteedzera Kaini kuti aifamba stereki ndezvekutotukwa nazvo izvi. Mari yese inopera, mota kupera mavhiri, mari unogwara uchikuita mari yepetrol uchinoradza hama dzako sango. Muri pereni? Imbondiudzai mimi. Munhu paabatira mari pese kupera kwegore ari kuenda kuMinistry of Mines kunobhadhira mapepa asingadyiwi nemaclaims angu. Ende unoziva zvakazoitika izvozvi kuti unenge uchingoerana nevanhu. Mumwe mukomana wandaivira ndokungondifonera kuno kushavani kwaita pamupakanonera saka ndifana kuti enda ipapa akabva anditipira mushamwari yake kuMinistry of Mines kanzi anga akatoexpire munhu wacho anga asina kurinywa ndibva ndatobhadhara saka ino uri kungobhadhara unei chechi haina rufu iwe wacho kuti tuone chaipo chaipo papa kana takakutasa complexion yako kuti tuone kuti ipapa mapepa aya anopinda papi. Mapepa ekungokubata kuti usabude munyika usatsvage zvimwe zvinhu zvekuita ufunge kuti une zvimwe zvauri kuita zvinoapa zviri economically viable iwe uchichembera. Mufundisi wega ega auya chatova chembera chasviba nevhasirini nzi ndoda kuti munamate mufundisi vachiverengeswa vakomana vafundisi vanononama unoziva kuti apedza anenge akawanda ka achiverengeswa itsamba yakabva kuministry saka pane munhu aida kunditorera saka yakazopindwa naminista nyaya saka ndiye akatinyora tsamba iyi aya maminista akaenda kuministry kaita meeting saka minista akatouya akacheya then pemuseki wacho anga mamwe nemadirectors for saka maminista acho akabuda achiti inini ndindirofanira kunge chipiwa papi. Tazvinzwa tiri kukumbira one trust tiri ufechi tiri ufechechi zvikangonaka mufundisi chechi yandoda kunhingi pamusoro pejurawo paipa ndoda kubva ndaisa nhingi electric fence kana zvikangonaka ndoda kuisa chini electric fence. Unzi mune maprayer request ndanchikumbira kunamatirwa mufundisi ndikati ndine mwana wangu ari musekendi yeyo asi fees ndo iri kunetsa then uyu mudiki uyu akanzi anda kuoparetwa but mari ndo iri kutinetsa nemaini dzawatiratidza dzese idzi then mai vacho musoro wavo unoramba uchivatema unotadza kuramba uchivatema sei because pavanonorara pese vakakuona vanotasa kuti ko munhu uyu nhai Mwari zvakafamba sei kuti ndoya kuzotemeswa musoro nemunhu asiri mwana wababa wangu zvakafamba sei. Hapana mapiritsi ari kudiwa, hapana mapiritsi ari kudiwa, kuri kudiwa murume akarongeka. Musoro uri kutaura nezvako kuti iwe ndiwe kozi. Kana uri panapa usiri kuona kuti panapa this is a case, you are the cause. Unosvika pakuzonzi nadhokta chidya nyama waonekwa kuti unoda maveggies vegetarianism unoida but haugoni kuitenga futi. Nongomko wakachenuruka gara taenda kudenga baba wako wakautaura kudenga nanhasi asataenda sekuru vako vakataura asataenda sei tenga usavi tidya apa tozoenda tapedza kudya. Hasha dzaunoda kutiitira panapa ngadzipere Ezekiel chapter 18 verse 2 kusvika pavhesi yapa. Inzwai vana vaMwari, bhaibheri rangu rinoti vanhu vangu vanoparara nekushayiwa zivo. Unocheya meeting uri against the men otuka economy haikuko nyangwe nhasi zvikanzi economy ino yanaka currency yasimba yadarika rand kusimba kwacho and iri available une bhuku rekubhengi iwe
Kana kanzi yasimba uchamuka mande uchienda kubengi. Saka kana yasimba zvichakubatsirei? Unofamba muchituka government. Marodzi acho haafambi, une mota uda kufamba netsoka idzo ndodzauri kunetsera. Hanzi potwo yandakaona apa. Kunonyenyeredza kandi wagara kufamba netsoka, nyenyeredza kapotwo ufambe uende. Waiona mapotwo, waidei pamapotwo, waiita zvemapotwo, hauna kana license, mapotwo haungaitasa nezvawo. Zvinokuafekta papi? Unoinazvo izvo zvemapotwo iyo, zviri kukuafekta papi iwewe? Tara yese yakakura pekufamba nebhutsu. Tara yese yakakura watadza kupinda uende kwauri kuenda. Pakomana vako mbona kushata kwakuita pakukura. Pane rimwe zipotwo rirapo. Pane iwe wakapfura netsoka. Iwe rega vagozokomenda. Vanofanira kukomenda nenyaya yemapotwo. Iwe famba nebhutsu dzako upinde, unopindira nemugomba. Pinda nepasina, ndosaka pakasara imwe isina kuchereka. Ndeyako pinda naipo uende kwauri kuenda. It doesn't affect you. But dambudziko ndekuti hatizi kugara pasi tirwadziwe necondition yedu, tizvibvunze kuti vana vakaenda kuuniversity vari kufamba muma vana mabasa, tizvibvunze kuti vakapasa chikoro vari kudrive makombi. No one is asking that. Vana vako vanodiwa pachechi because ndo vanonopicha matend ekucamp meeting. A level ndiyo inotumwa unofanira kupicha matend. Ukahaya munhu kunopicha $10 vanopicha matende esai vakapedza. But mwana wako ndiari kuita basa irorero. Ane A level and hausi kuona kuti it's a case. Vanhu vesana kuti mwana wenyu ende mwana wenyu anoshamisa wako mwana. Ende mwana wenyu anoshamisa wako mwana. Muri pano here baba. Ndo zvaka ndakavatrena. Uchivatrena kutukwa. Ita sava mwana mai vari pano vanonganzana mai. Because kana iwe uri muroora ukaona kwafiwa zviya, ini kana kwedu ukafiwa vandoziva kuti muroora yasvika. Zvaakuitwa necatering. Kwete kuswera muchaunganidza vanhu vanoti indobva ndamuka kuma4 ndopa munhu wese juti rese ko catering inozoita chi? Baba vangu ni hamusiziva kuti munhu akatotukwa wakangonozviperekawo ipa. Pese pamunoendera kurufu, munhu umwe nyanta kunge ndiye akafa, haoneke kusvika makudzoka. Achitenderera kwe uriko kuutsiko kwachingotenderera achiita asi anobva aita kunge ndiye akatofa. Kana kuzouya kuzoona kuti mwangu ari sei wandakasiya pamotokana. Katonzi pane meeting yemushando tokusurprise nzi nda kumboenda asi mai vari kumbosara. Ndozvo makataurana izvozvo. Asi hausi kuzviona kuti pana apa pane mweya uripo pana. Unoita kunge ndiwe favorite yemusha uchichengeteswa mafama ana baba munini. Hanzi akanzi nababa munini ndau yebhozi vanga achibirwa. Indangoti taurirana kana mataurana zvadaro. Kutorovha kuchechi. Chengeteswa mapurazi uku. Unoita kunge chipick up. Kuti kana chasakara chingopuwa nyanga wakomana vada kusa mapiwa vari kuenda kukembi, mai vana mai dhoka vanongonzi takurai munotakurwa huni naidzodzo. Makamboipiwa imimi sport car kunzi muende nayo kembi. Asa hauzvioni. Kuti mweya wangu wekushandiswa uyu. Okay. Nominating committee inotanga kusvika inopera uchishayirwa basa. Kuzongosvika pampata kugezwa matoilet nenzi munhu akavimbika ende munhu yawe wekuti haarove ende munhu wekuti ari ningi wapinda ipapo. Panotsvagwa youth leadership unonzi augoni, pathfinder leadership augoni, ozotsvagirwa basa kunobikira asi hauzvioni. Hauzvioni. Vampa vanenge vachitoramba mabasa nemusoro unenge wakagarira iroro unobika iroro. Andina maelda musangotora muzano kuno vakadzi venyu kunobika. Ndingoti chete pamupacho zvoona kuti zvinhu zvanangana neni zvanyanyira pamunhu wani. Verenga. Chapter 18 verse 2 to 4 ya Leviticus. Ya nige. Ezekiel. Takutopedza. Asi munamato wangu ndewekuti dai patopedza zvipereranewo nezvekumusha kwenyu. Zvipereranewo nezvekumusha kwenyu. Nhasi uite nharo. Usimuka kuti Mwari vakabuda muchiuno changu ichi, vakabuda muchiuno changu ngavabviswe pamiko iyi. Hongu zviriko asi ngazvive kune vamwe asi zvisaafekta vakabuda muchiuno changu ichi.
Mwari vakabuda mudumbu rangu iri nyangwe ndakavabereka naakatukwa nzwirai dumbu rakavatakura tsitsi muvasunungurwe pachituko ichi. Verenga vhesi ya2. Ndokudiniko kana muchibata neshumo iyi panyika yaIsraeri muchiti madzibaba edu akadya mazambiringa anovava meno avana ndokugwadzira. Vakadya mazambiringa havasi vana, madzibaba akadya kare, asi mazina avana ndoaitwa chinyi? Zvikanzi zviro kwazvo ndinopika nezita rangu. Vhesi ya3. Noupenyu bwangu ndizvo zvinotaura Ishe Jehovha, hamungagoni kuzobata neshumo iyi pakati paIsraeri. Nekuti mweya yose ndeyangu, mweya wababa ndewangu, saizvozvo nomweya wamwanakomana wavo ndewanguwo. Jeremiah chapter 31 verse 29 na 30. Itsumo iyi ngaitaurwe kuvatorwa, asi vanoziva Mwari havachazobati netsumo iyi zvakare. Kuti nezvakayamwa zvindurumure zvoafektwa here nezvivi zvamadzibaba. Jeremiah chapter 31 verse 29 na 30. Verse 29 na 30. Namazuva awo havangazoti madzibaba akadya mazambiringa anovava meno avana ndobwadzira. Asi mumwe nomumwe achafira zvakaipa zvake, mumwe nomumwe anodya mazambiringa anovava meno ake achabwadzira. Zvikanzi naMwari ndaakuita new covenant. Nezuva iroro vandendaita nawo covenant havachazoti madzibaba edu, asi mumwe nemumwe unodya mazambiringa anovava iye meno ake ndo achaita bwadzira. Saka chituko chepana Exodus chapter 20 chekuti ndorova vana nekuda kwezvivi zvamadzibaba avo, hongu chakanga chichishanda, asi Mwari wakazvidemba akadzoka kuzoita sungano nevana vake. Akati nekuti tsumo iyi yakutaurwawo pakati paIsraeri, haifaniri kunge ichitaurwa pakati paIsraeri, asi ndaakuita sungano nevanoda. Asi zuva iroro kana ndapedza kuita sungano navo, itsumo havachatauri iyi. Kumusha kwavo hakuna kumbochatwa, asi vakabuda muchiuno chako iwe vachachata. Kumusha kwenyu hakuna kumbochatwa, asi vakabuda mudumbu rako vachachata. Nemhaka yei? Nokuti akadya mazambiringa anovava ndiye ane meno achaita bwadzira. Umwe nomumwe uchafira zvakaipa zvake. Nhasi Mwari vagere pachigaro chavo ngavatambe mhaka, vana vavo vasungunuka. Kudenga kuna denga kuna hamuna mburavira chinonaka vamwe venyu denga wamisodzi. You don't know what marriage is because of what you've gone through, but nhasi nyika iri ngasimukire hondo dzako. Baba wedu vari kumusoro kudenga, ndamira pakati pevana venyu, ndakava ndisina kuronga kuuya kuno, asi mati ndiuye. Mwari rwirai zita renyu, ndovaudza kuti kudii vanhu ava kana zvikasapera. Mwari vanhu ava ndovaudza kuti kudii kana hondo dzavo mukasadzirwa nhasi. Ndavaudza Mwari dzamakarwa ndichiona. Ai Jehovha, dziyandana kuenda dande mutande rakatandira nyika yese. Ndimi Mwari wabwaya Judha inokamwana vakabva ava. Vari pano vana venyu vamwe nemisodzi, vari pano vana venyu kuresa kwavo kwose, vari pano vana venyu mwoyo yakapwanyika, havana chakanaka chavakaziva, asi nhasi vauya patsoka dzenyu. Pisikai misodzi yavo, muvagashidze kukunda. Chiregai kuzovasiya vachifamba vega, asi chivaperekedzai panzendo dzeupenyu. Ava Mwari ndavaisa kwamuri ava. Pamuchazovhura bhuku renyu modaidzira rushambwa kunyika nerugare kune vakanaka, ava ndevenyava Mwari ava. Pamuchazotaura nhoroondo nerungano zvekuponeswa kwevana vevanhu, ava ndo vamuchapate setestimony, vamakaburukira kuzodzikinura nekuti wakaipa wakanga worura. Mazvita Mwari kushandisa mudziyo wevhu, mazvita Mwari ikoko kwazvakanga zvabva chivakwenyai muvaudzi
kuti vasatambe nemboni yeziso renyu. Ivava vakanga vazvinyora vazvikonzeresa ngavachiziva kuti nhasi masimuka. Muzita raJesu tunamata, amen.